Kofe FM radio internet station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Time for the Word. Kofe FM. Haleluya. Wakanga kune murume wainzi Zakio. Iye wakati anzwa kuti Jesu wapinda Jeriko, iye akatsaga kuti angaonawo sei Jesu sezakanga zichita vamwe. Nokuti kana ukaverenga Luka chapter 19 kubva pa verse 1 kusvika pa verse 10, iyo inoti zvino Jesu wakati apinda Jeriko akapfuura napakati. Zvino paivapo nomumwe murume wainzi Zakio, nokuti Bhaibheri shoko raMwari rinoti iye wakanga ari mukuru wavateresi uye waiva mupfumi. Haleluya. Asi vanhu vazhinji vakati vanzwa nezvaJesu kuti wapinda Jeriko, vese vakabva vamhanya neuwandu hwavo vachimhanyira kuenda kuna Jesu vachindotsvaga kuti vangaponeswa sei. Haleluya. Zakio ndokuuyawo akatsvaga kuda kuonawo Jesu. Haleluya. Asi wakanga asingagoni, nokuti Bhaibheri shoko raMwari rinoti wakanga akapfupika. Haleluya. Mukati muupenyu hwako pane zvinhu zvaunoshuvira kuti dai Jesu Ishe vari kumusoro kudenga vakuitira, asi kuti hazvigoneke nokuda kwokuti pane vakamira mberi kweupenyu hwako vasingadi kuti iwewe uone nyasha dzaMwari mukati muupenyu hwako. Haleluya. Asi kwira mumuti womuvonde uite saZakio asina kuda kuteerera zvaitaurwa nevanhu. Iye ega akadhisaida kusimudza kutenda kwake achikwira mumuti kuti aone Jesu Kristu. Haleluya. Ama mudikani, kunyange zvinhu zvikakuremera sei mukati muupenyu hwako, ita saZakio akakwira mumuti kuti iye aone Jesu. Saka iwe ukakwira sei mumuti kuti uone Jesu sezvakaita Zakio? Simudza kutenda kwako uchiona zvinhu zvese sekuti zvinogoneka kana uina Jesu mukati muupenyu hwako. Uchipira zvinhu zvose zvingakuremera kana kuti zvawangapinda mukati mazvo mukati muupenyu hwako, uchizvipira kuna Jesu. Kana ukadaro unenge wafanana na Zakio akakwira mumuti achida kuona Jesu, nokuti wakasimudza kutenda kwake akaona Jesu nokuda pokuti wakanga akwira mumuti. Haleluya. Saka iwe hama mudikani, kwira mumuti uchisimudza kutenda kwako. Haleluya. Pazvinhu zvose zvangagona kusangana nazvo mukati muupenyu hwako. Kana ukava nekutenda unenge wafanana na Zakio akakwira mumuti, nokuti kana uine kutenda unobva waona zvinhu zvose zvichiitika mukati muupenyu hwako, kunyange zvinoonekwa sokuti hazviitike. Nokuti Zakio wakakwira mumuti, vanhu vose nokuti vakanga vasingafungidziri kuti Zakio uchaona Jesu muzuva iroro. Asi Zakio wakaona Jesu nokuda pokuti iye wakakwira mumuti. Saka chingaita kuti iwewe uone Jesu mukati muupenyu hwako, pega pega paunosangana nematambudziko, kwira mumuti uchisimudza kutenda kwako, uchiona kuti zvinhu zvose kana ndina Jesu zvinogoneka. Haleluya. Saka hama mudikani, poda kuti iwewe uve wakambara saZakio akati aona kuti vanhu vatora advantage yekumuvharidzira kuti iye asaona Jesu muzuva iroro nokuda kwokureba kwavo, nokuti iye Zakio wakanga ari mupfupi. Haleluya. Saka zvoda kuti ukwidze kutenda kwako kunyange uri mupfupi kudaro saZakio, asi pauchakwira mumuti womuvonde Jesu vachakuona vakandodya newe patafura imwe chete. Haleluya. Usaludza hope mukati muupenyu hwako. Kwira mumuti, Jesu vachakuona. Kunyange zvinhu zvichirema, kunyange usina mwana, kunyange usina basa, kunyange usina chipi nechipi,
chaunoshuwira kuti uwe nacho mukati muupenyu wako. Itasa Zakiyo akakwira mumuti womuwonde akaona Yesu. Haleluya. Nokuti pese paunokwira mumuti womuwonde unenge uchisimudza kutenda kwako kuti zvese zviri pasi zvisagona kukudhifita, asi kuti Jesu ivo vega vakuone vakukuropafadza. Nokuti after Jesu vakuona vachati, Zakiyo, hande kumba kwako, buruka mumuti imomo ndinodya newe patafura imwe chete. Haleluya. Nokuti vazhinji vedu patinopinda mukati mematambudziko, patinotarisira kuti tionewo Jesu achitinunura mukati muupenyu wedu, hatimuoni ndava tiri vapfupi pakutenda kwedu. Asi kuti hama mudikani, kuti uone Jesu mukati muupenyu wako, simudza kutenda uchikwira mumuti, ndo kuti Jesu agokuona uri mumuti imomo. Achabva ati, buruka Zakiyo, ndiende newe kumba kwako, nasi ndichandodya newe patafura imwe chete. Haleluya. Mwari wokudenga ngavakusimudzire kutenda kwako. Mwari wokudenga ngavakuzarure madhozi ese akavharwa nowakaipa. Nokuti patinouya kuna Jesu Kristu, patinozodecide kukwira mumuwonde tisingachayeri matambudziko atinenge tiri mukati mawo uye kukura kwawo, ndo patinoona Jesu achitinunura kubva mukati mematambudziko edu. Haleluya. Kutenda kwedu ndiko kwega kunogona kutinunura kunyange tikawira mukati mematambudziko, kunyange tikawira pano pakagona kunzi nevanhu apa tichabude, asi nokuda pokuti tasimudza kutenda tichikwira mumuti kuti Jesu atione, iye uchationa. Haleluya. Ama mudikani, simudza kutenda kwako, rambira pana Jesu. Kunyange zvinhu zvikuremere, ramba uine kutenda. Kunyange zvinhu zvigoche sei, ramba uine kutenda. Simudza kutenda kwako. Haleluya. Nokuti kutenda kwako kukava pamusoro-soro, Mwari vanobva vanzwa zvaunochemera zvose mukati muupenyu wako. Pana Jesu Kristu hapana chinoramba. Ama mudikani, ramba uine kutenda. Kana ukava nekutenda kukuru muupenyu wako, haleluya, unova munhu anenge akaropafadzwa kudarika vamwe vanhu vose mukati muupenyu wako. Haleluya. Nokuti kuti ukunde mukati muupenyu wako unofanira kuva nokutenda pakafanana nomunhu ari mumuti saZakiyo, kwete sekwe munhu ari pasi. Haleluya. Ndava vaiva pasi vaiva vachiona sokuti zvavo zvakatovaitira zvakanaka nechekare, nokuti vaiona ivo vakareba darika Zakiyo. Asi Jesu paakauya akatarisa mumuti akaona Zakiyo, ndobva ati kuna Zakiyo, buruka, nasi ndichaenda newe ndikandodya newe patafura imwe. Haleluya. Say, I love Jesus. I love you my master. Vanhu vazhinji vakadzama nazvo ndava vaiva vachifunga kuti kuva vakareba kudarika Zakiyo ndo kunoita kuti vaone Jesu, vasingazive kuti kana ukasimudza kutenda kwako zvakanyanya mukati muupenyu wako unoona favor yedenga. Kunyange vanhu vachiti uri mutadzi, kunyange vanhu vachiti hazvigoneke zvaunenge uchishuvira kuti uve mukati mazvo, asi hama mudikani, kana ukasimudza kutenda kwako uchaona Jesu mukati muupenyu wako. Haleluya. Nokuti Jesu achiuya pano panyika haana kuvinga vakanaka bedzi, asi wakavinga vatadzi kunyanya. That is why Zakiyo akaonekwa, vamwe vose vakasaonekwa. Haleluya. Nokuti Jesu waida kuti Zakiyo asaramba ari mutadzi, asi kuti nayewo agamuchire nyasha. Ama mudikani, kunyanga uremere sei mukati muupenyu wako, usarasa kutenda. Pega pega paunopinda mukati mematambudziko, kwira mumuti womuwonde, uchaona Jesu vachikuona mukati muupenyu wako. Haleluya. Saka ama mudikani, usazvitonga mukati muupenyu wako zvakanyanya uchiona sokuti pamwe Mwari havachina hanya newe nokuda kwokuti wakatadza, asi kuti rambira mukutenda. Jesu vachakuona, Jesu vachakudzikinura mukati muupenyu wako. Haleluya. Ingopupura sezvakaita Zakiyo paiti, baba, ini ndichapa pfuma yangu yose
kuvarombo zega izozo zvakaratidza kuti Zakiyo wakapupura zitadzo zake pamberi pa Ishe Jesu Kristu. Saka kunyange newe hama mudikanwa uri mutadzi kudaro, simudza kutenda kwako uve nekutenda zvakanyanya mukati meshoko raMwari. Haleluya. Jesu pavachapinda muJeriko vachakuona ndava kutenda kwako kunenge kwakakura kufanana nomunhu akakwira mumuti. Hama mudikani, kunyange zvinhu zvikarema usabva pakutenda, ramba uine kutenda mukati meupenyu wako. Nyasha uchadziona kunyange zvinhu zvireme. Jesu vanesu, Jesu vanoziva matambudziko edu mukati meupenyu hwedu. Hama mudikanwa, usafunga zvokuti Jesu vakakurasa. Jesu vanewe kunyange usina chokudya, kunyange usina mari, kunyange uchirwara uri panovo, Jesu vanokuona. Simudza kutenda kwako uchikwira mumuti kufanana na Zakiyo. Jesu vachaona kutenda kwako vakakudzikinura. Hama mudikanwa, ziva kuti zvinhu pazvinorema ndipo Jesu paanouya kuzokuratidza simba rake mukati meupenyu wako. Nokuti kana zvinhu zvisingaremi haugoni kuona Mwari mukati meupenyu wako. Shoko rokuti kutenda iro rega rinotaura kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwedu. Saka kutenda iko kwega ndiko kungaita kuti Jesu timuone mukati meupenyu hwedu. Hama mudikani, usatambudzika zvakanyanya. Jesu vari pakati pedu. Ndinotaura nyasha mukati meupenyu wako. Ndinotaura favor yedenga mukati meupenyu wako. Mwari wokudenga ngavakuitire zvakanaka. Mhuri yako ngairopafadzwe. Zvese zvaunoshuvira ngazviropafadzwe. Relationship yako ngairopafadzwe. Marriage yako ngairopafadzwe. Business rako ngairopafadzwe. Ndinoziva kuti pamunobva pamunozvarwa kune zveko, kune mhepo dzinosumuka ikoko. Asi hama mudikanwa, simudza kutenda kwako uri muna Ishe Jesu Kristu, uri mushoko raMwari nguva dzose mukati meupenyu wako. Jesu vachakuona, Jesu vachakudzikinura. Hama mudikanwa, usaora moyo kana uri mukati meshoko raMwari. Iwe nokutenda bedzi ita Zakiyo akati vanhu vachimutorera pasi vasingadi kuti iye aone Jesu, ndobva asimudza kutenda kwake, ndobva akwira mumuti. Jesu akati achisvika ndokutarisa mudenga ndokuona Zakiyo. Haleluya. Jesu vakati kuna Zakiyo, buruka Zakiyo, nhasi ndichandodya newe mukati memba yako. Vanhu vazhinji vakanga varipo vakagumbuka kuti sei Jesu atanga kuona munhu mupfupi achidarika isu tiri pano. Haleluya. Jesu unoda zvinhu zvakamhurwa kuti azvisimudzire. Jesu unoda zvinhu zvinoita sezvakatupa kuti azvisimudzire. Ndosaka achiti ndichakugadzira tafura pamberi pevadzivisi vako. Nokuti Jesu unoda kuti uone favor yedenga mukati meupenyu wako. Unoda kuti uone nyasha dzokudenga mukati meupenyu wako. Usashushikana, hama mudikanwa. Jesu vakauya kuzofira iwewe neni kuti tive neupenyu. Kunyange zvinhu zvikarema, kunyange nyika ikatiseka, asi Jesu vari pakati pedu. Jesu tinomuona bedzi kana tikagona kusimudza kutenda kwedu mukati meupenyu hwedu. Hama mudikanwa, tinoziva kuti une zvinhu zvinokunetsa mukati memwoyo wako, une zvinhu zvaunoshuvira mukati mekurarama kwako. Asi usaluza hope, simudza kutenda kwako uchikwira mumuti kufanana na Zakiyo. Jesu uchati achisvika Jeriko uchakuona. Akati Zakiyo, buruka mumuti imomo, ndiende newe ndinodya newe patafura imwe chete newe. Haleluya. Hama mudikanwa, tinoziva kuti une zvinhu zvakawanda zvaunoshuva mukati meupenyu wako. Wakanguriwa namata, zvimwe zvacho hauzi kuona zvichiitika mukati meupenyu wako, asi iwewe uchinamata Mwari. Haleluya. Ndingakufananidza na Zakiyo, uyo akanga ari mupfupi, nyika ichiti Zakiyo angagoni kuona Jesu. Asi kuti hama mudikanwa, ndinokuudza muzuva ranhasi, simudza kutenda kwako uchikwira mumuti. Kutenda kwako ngakuve 100%. Haleluya. Kutenda kwako muna Ishe Jesu Kristu ngakuve 100%. Nokuti haugoni kukunda kana kutya kwako iwewe kuri 90%, asi kutenda kwako kuri 40%. Saka haugoni kukunda kana wakadaro. Simudza kutenda kwako kuve iko 100% mukati meupenyu wako. Jesu panopinda Jeriko uchatarisa mudenga akati Zakiyo uyo. Achatarisa mudenga akati mwanakomana wangu Zakiyo uyo anomorwa nevanhu, nasi ndichadya naye patafura imwe chete. Hama mudikanwa,
jesu ndipo vega vanogona kutidzikinura. Tinokunamatira kuti upenyu hwako Mwari kudenga vakuropafadze. Tinoziva kuti unochema nezvimwe zvinhu zvakawanda kuti dai zvaitika mukati meupenyu wangu, asi zvimwe zvacho hazviitike nokuda kwemweya yetsvina inenge iri pakati pedu. Asi Mwari kudenga ngavakuropafadze, asi Mwari kudenga ngavakuzarure madhozi ese akavharwa nowakaipa mukati meupenyu wako. Ndinokunamatira panguva ino Baba nezita ra Jesu. Simudza maoko ako uri pauri ipapo. Baba nezita ra Jesu, ropafadzai vana venyu Mwari, vasimudzirei Jehovha, vasimudzirei kutenda kwavo Baba. Baba nezita ra Jesu, hoyo Zakio Baba akwira mumuti, iti muchisvika Jeriko Baba mubve matarisa mumuti, Zakio muchamuona. Baba nezita ra Jesu, ndiwe Zakio muzuva ranhasi uri mupfupi, asi ndinonamata kuti Jesu vati pavanosvika Jeriko vatarise mudenga mumuti, vachakuona iwewe wakasimudza kutenda kwako, vachaenda newe vakandodya newe patafura imwe chete. Baba nezita ra Jesu. Play more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.